we strongly urge the party, one, to stop reckless utterances by politicians from the ruling party, denigrating the military, which is causing alarm and despondence within the rank and file. Two, the current purging of which is clearly targeting members of the party with a liberation background must stop forthwith. Muri yeZimbabwe tichikugamuchire zvakare pano paZim News Update, pano petinoda kupa news update anonga ari kuitika muno munyika yeZimbabwe. So kana uri muswa, please don't forget to subscribe, like nekushare. Tangoti tuye tikudzei zviri kuitika muri yeZimbabwe muguta reHarare. Tichitangira ndofunga muri kuona ipolisi iregedzei ndikaplay ka video kacho. Ipolisi iri kumhanya kuenda pa ndofunga mangozvionera muri yeZimbabwe iyi polisi iri kumhanya kunoprotecta President Emmerson Mnangagwa pakarehwa payana Comrade Bomushogeza kuti ndiwo pachasangana ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Tiri kuona pano muri yeZimbabwe pari kunzi if Geza's people don't turn up, what happens to VP Chiwenga? Ipost iyi yaiswa muri yeZimbabwe. So hatisi kukwanisa kuwerenga zviri mukati, ringokupai maupdates kuti munyase kuziva kuti chii chiri kuitika. Police trucks arrives for Geza's protests at Africa Unity Square muri yeZimbabwe. Ndoka kuri kuenda mota dziya dzemapurisa vari kuenda kunodzividza vanhu kuti vasange vari kuprotesta muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuona mazirori aya ari kuenda pa heavy riot. Police presence reported at Africa Unity ahead of planned protest muri yeZimbabwe. So ndofunga muri kuzoona as tensions rise over the controversial resolution number 1 and planned mass demonstration spearheaded by activist Blessed Geza, sufficient Zimbabwe Republic Police deployed his ndofunga muri kuona mauya acho akarebesa muri yeZimbabwe. Tangoti tingove tichikupe news updates. Ndofunga muri kuona maparagraphs acho akarebesa ndo zvikwedza kutaurwa pano muri yeZimbabwe. Mashoko abva kupolisi ari kutaurwa pano. Ndofunga muri kuona we ended the CBD, tatopinda muHarare CBD watch. Vari kutoti tatopinda muHarare muCBD. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tiri kupa updates ezvinhu zvese zviri kuitika. Ava ndiactivist waimbomira naWanelson Chamisa but wakonoti aWanelson Chamisa ma1 chaicho ndimadzibaba eshanduka activist because aWanelson Chamisa vanhu vakada kutedzera zvaNelson Chamisa hapana chinombofamba munyika yeZimbabwe. So vakatosiyana nazvo. Ndofunga muri kuona vari kutedzera Geza revolution. Havasi kutombotedzera two activists reported they have just arrived at the venue of Blessed Geza's protest in Harare. Timbonzwa vachitaura nokuti mukasazosapota nagarwe musi weMande zvatopera ende mutauna mupinde. So vana veZimbabwe changamukai, zvakuda kuchenjera, uyai musapote chino, sunungukai. Ndifunga vanhu vari kupinda mutauni, vamwe vari kutofamba, hapana arohwa, hapana rushungurudzwa. Sunungukai kumatima nenyika kuuya, takakumirirai, uyai makasununguka. Chechipiri, mabhonasi akapiwa macivil servants, chokwadi 150 kana ndimiwo $150 haisi mari yamukapirwa. Atambisa magaro achipiwa mota, achipiwa 250,000 nemotikari, angotambisa magaro. Iwe mucivil servant uri kuseva nyika ndopirwa 150 kaunodya one day. So ipapo wega gaya. Kana uri mucivil servant uri kunzwa zvandiri kutaura, wega gaya. Zvakuda wega gaya, ufunge udzamise pfungwa dzako. Semunhu akadzidza akaenda kuchikoro, dzamisa pfungwa dzako. Usangofunge zvekutyiswa chete, but funga rako ramangwana kuti riri kufa, uri kuurayiwa upenyu nekuda kuda 100. muri yeZimbabwe ava ndimadzibaba veshanduku wetinoziva waimbosapota vaNelson Chamisa zvakanyanyisisa. Ndo vari kutaura kuti tava muHarare. We ari kutaura futi nenhauwa yekupiwa kwakaita macivil servants ma150 mapresidential bonus. Ari kupiwa $75 November and $75 December
mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika current situation iri kutoitika pari zvino. Rekedzai timbonzwe kuti chii chiri kunyatsa kumboitika apa mhuri yezimbabwe. Tiri kunzwa kuti war veteran speaks ahead of 17 demo mhuri yezimbabwe. Tiri kunzwa kuti chii chiri kuitika apo apa nyembetso war veteran vachipisa identity namagama matokusinana chi mafunction asingapera akapedza kuatwiza visikutanzwa vapanduka. You know, we don't have to end up telling the truth, but I think the youth deserve to know the truth. Yeah, outside now, I can assure you, these are my normal enemies. And the attempts have been so many. This is not the first attempt in my life. It doesn't, actually, it's normal. I've used these attempts, so 6 times my officers broken in. The cyanide was put on my officers to threaten me so many times. So, I'll continue. I'll continue. I'll continue. And remember, we had an assassination against the president at White Stadium. Flag, the grenade hit a rope, and he was saved. This job was inside. It is people from inside who are doing it. It is the same quarters which have been championing a loose cannon war veteran. I know guests. We want to state here and now that the history of our revolution cannot be rewritten by those who have not been part of it. Having said that, we strongly urge the party, 1, to stop reckless utterances by politicians from the ruling party, denigrating the military, which is causing alarm and despondence within the rank and file. 2, the current paging of which is clearly targeting members of the party with a liberation background must stop forthwith. The known counter-revolutionary elements who have fermented the current instability in the party must be exposed and fished out. As the party goes, therefore, we want to state here and now that the history of our revolution cannot be rewritten by those who have not been part of it. Having said that, we strongly urge the party, 1, to stop reckless utterances by politicians from the ruling party, denigrating the military, which is causing alarm and despondence within the rank and file. 2, the current paging of which is clearly targeting members of the party with a liberation background must stop forthwith. The known counter-revolutionary elements who have fermented the current. Mhuri yeZimbabwe ndo mamirira zvakaita zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndo sekuona kwamuri kuita tangoti tingokupai maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So kana uri mutsva, please usabve pano usina kusubscribe, kulike nekushare kuitira patinenge tichiisa manext update munge musingarasikiwe nemaupdate etinenge tichiisa pano paZim News Update. Rekedzei timboende kukozwa tisati tapedza tinzwe kuti kukozwa kune chiko mhuri yeZimbabwe chii chiri kunyatsa kuitika. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tiri kuona this is Team Geza combination of former G40 ally Saruwaka, Triple C activist and MP Honorable Kastai mobilize people for the march mhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri rekedzei timbonzwa kuti vari kuti kudini ipapo mhuri yeZimbabwe. Right, comrades, it's a few hours to go, and tomorrow is the date. Yes. Any comment, Madzibaba? Ndoda ngosimbisa vana veZimbabwe kumatimana enyika nevari diaspora izvi akuda kushinga nekubatana kuti tikunde hondo iyi zvakuda kushinga nekubatana kune kudzorerwa kuri kuitwa shure nekuda kutyiswa aisisiri ndo zviri kuitika mhuri yeZimbabwe. Rekedzei timbonzwa mucomment section kuti vanhu vanotiwo kudini nenhau iyi iri kuitika mhuri yeZimbabwe.
so tiri kuona pano pari kunzi musashandiswa madzibaba veshanduko, preserve yourself is an internal thing. Remember 2018 and 2023 ndipo panoda kugadziriswa ipapo. No, we are kusapota vachamisa because vachamisa varamba vakamira madzibaba zvino. Are you not selling them out? Mamiono evanhu madzibaba veshanduko dei tawana vamwe vakaita semwe neni dei takakunda kare. Ndo zvikutawa pano. Ndofunga muri kuzviona. You are busy saying handei kuno macha vakagara mukabhara ikako miswa. Wana ne mione yakasiyana siyana muri Zimbabwe, wana noko ne mione yakasiyana siyana. Musango nyubwira imi vanhu madii matsvaga henyu Mwari muwanirwe nyasha. There is a best life in heaven inowanikwa nevatsvene. Siyana inazvo zvekufunga kuti munobvisa utungamiriri. Unombofungawo seiko iwe unozviita madzibaba iwe? Mione yevanhu muri Zimbabwe tiri kuverenga, hatina mione tinosarudza pano paZim News Update, toverenga zvese muri Zimbabwe. Whatever vanofevhera ZANU-PF, whatever vanofevhera Triple C, whatever vanofevhera VP Chiwenga, whatever vanofevhera any kuma individuals muri Zimbabwe or ma independent, tinoverenga zvese pano, hatina zvetinosiya. Ende futi kamofa nerumamiso itaimega muri Zimbabwe, forward ever backwards never. Handei yakomana nyika ndeyedu iyi. They are CIOs muri Zimbabwe. Ndofunga muri kuzviona ndo zviri kuitika pano paZim News Update. Pano petinoda kupema news update anonga ari kuitika muno munyika yeZimbabwe. Ngatisangane news dzinotevera.